Tichiri muhurukuro yekuUrban Farm tazokwanisa kubatana nasekuru Shumba ava vakawanikwa vachidaidzwa kuti vagowanikwa vachichenesa Urban Farm. Makadii sekuru? Tiripo makasimba here muzukuru. Tinofara. Sekuru mungakwanisawo here kutitsanangurira kuti zvakafamba sei kuUrban Farm? Zvakanaka. Kuti kutsanangura kwandingaita kuti ndisvike mukati menzvimbo yepurazi reUrban Farm, ndine nzvimbo yandakatanga kusvikawo nematambudziko anga arimo mukati menzvimbo iyoyo yekuti Tizoro Farm. Saka budikidza nekushandawo kwatakaitawo mukati menzvimbo iyoyo ndo pakazosvikawo mhuri dzekuUrban Farm vachichemawo kuti tisvikewo mukati menzvimbo yavo nekuda kwematambudziko avakasangana navo mukati menzvimbo iyoyo. Vakaona zvakakodzera kuti nemashandiro enyu ataona muchiita dai magona kusvikawo mukati memusha wedu. Ndo mafambiro atakaita. Saka takazosvikawo pakuwirirana navo kusvikirawo tazosvika mukati memusha wavo. Vane matambudziko avanga vachisangana nawo, vakasangana nawo mukati memusha wavo, zvinova zvinhu zvakavapa gadziko kana kuti kukadzika mukati menzvimbo iyoyo, vachiona nyama yavakaona iri mudhemu, yakakandwa mudhemu panzvimbo zvakare yavaicherera mvura yavo yekunwa. Saka ndo zvakaita kuti vasvike pakuisa musoro pamwe chete semhuri kuti dai sekuru tagona kuisa musoro pamwe chete kuti tidedze kuti sekuru vasvike mukati menzvimbo iyoyo vazotibatsira. Saka imimi sekuru pamakazosvika mumusha weUrban Farm makakwanisa here kunge muchibetsera vanhu ava? Ya, tadaro saizvozvo takazosvikawo panzvimbo tikasvika tikakurukura nawo semusha, sevanhu, semhuri dzakawiriranawo vaisa musoro pamwe chete, burikidzawo sevanhu, sevashandi vari kushandirawo murungu vari kushandira. Saka takasvikawo panzvimbo ipapo, murunguwo akati aiwa hazvina chakaipa, hazvina kuipa, itai kuti vasvike. Saka tasvika munzvimbo imomo, takasvika basa rikabatwa. Okay sekuru, imimi zvamakasvika mumusha uyu muchiudzwa matambudziko matimi makavabetsera, makakwanisa here kuwanikwa muchabata kuti uyu neuyuyu ndivo vanhu, tingati maculprits, ndivo vanhu vakawanikwa vachiita zviitiko izvi? Zvakanaka. Zvakaitika ndezvekuti kunongedzera munhu, kungosvika uchinongedzera munhu kuti uyu ndiye akaita izvi kana kuti akakonzeresa dambudziko iri, isusu pachivanhu chedu nemitemo wenyika yedu takaona zvisingakodzeri, ndokubva tawirirana navo tavadzidzisa kuti aiwaka isusu tinoshanda tine mitemo wenyika. Saka zvatingaita ndezvokuti tinototi tinochida kuti munhu wese umwe noumwe apinde mumatare, zvinozowanikwa mumatare. Pane vatakabhuka vari kuita basa ravari kuita panzvimbo yakati. Saka tapedza kuita saizvozvo, takazobva ipapo zvikanzi aiwa kana sabhuku akundikana, anogona kutuma kana
mupurisa wake anogona kuuya nemadetails yawatobuka. Saka takazobva ipapo takusimuka takuenda kwaSabhuku kumba kuplot kunogara Sabhuku iye. Tasvika kwaSabhuku iye, Sabhuku uyu hatina kukwanisa kunzwisisana naye. Akangotangawo kupopota achitaura zvakasiyana siyana, zvaitafanika zvinenge zvine kakushora kakusatoda nezvazvo. Saka vana vachichema, vana vakabva vachema komiti yepurazi yeUrban Farm vakatanga kuchema naye, Sabhuku ona ega sisi kusangana namatambudziko kaisi. Saka imimi zvamuri imi baba, isisi tofanirwa kunochema kunani. Hongu mhosva isisu tabvuma mhosva tikabvisa muripo wamakataura kuti imimi tibvisai muripo wakati. Saka zvino kana makuramba zvamuri kutaura izvi kuti zvikwanisiki, handisi kuda izvozvo hazviite. Saka isisi tofanirwa kunge tichichema kunani, nekuti Sabhuku makafanana nababa. Mwana wese anenge aita dambudziko anotodzoka kuna baba kuti aiwa ndasangana dambudziko rakati. Sabhuku haana kukwanisa kuzvinzwisisa. Takasvika inini kuzotaura naye Sabhuku ndikati, naye muSabhuku, ko zvino imhosva here kuti inini ndiri chiremba kudedzwa kana pachinge paita mhuri dzinenge dzasangana namatambudziko dzinenge dzasangana nawo anenge achidawo achienderana nawo nebasa rangu randinenge ndinaro. Akatadza kunzwisisa Sabhuku, akasvika pakutaura kuti hapana, hazvina nebasa rose zvamuri kuita izvi. Ndasi kutomboda izvozvo zvinhu zvamuri kuda kuita zvochi hakuna, zvinhu izvozvo ngazvibve zvatomira, ngazvipere. Handisi kuda zvinhu izvozvo. Saka takasvika pakuona kuti tatadza kuwirirana naSabhuku isusu. Ndobva tazongosvikawo pakuzosiyawo Sabhuku pamba pake, akamira saizvozvo, ndokubva tazopinda mumotikari, ndobva tadzokera kupurazi. Saka tadzokera kupurazi, pakazobva pazoita shoko rokuti maakudiwa kwaMambo Chiweshe Mukorekore kukomiti yemusha. Zvikanzi aiwa masungwa, pakatumirwa mapurisa aMambo Chiweshe Mukorekore, zvikanzi masungwa kwaMambo Chiweshe Mukorekore. Saka zvaita saizvozvo manje muri iri munzira yekugadzirisa kuti yekugadzirira semhuri yanga yaudzwa zuva rokuti munodiwa musi wakati, ndo yasimuka mhuri iyo, yasimuka yese neuwandu hwayo kuenda kwaMambo Chiweshe Mukorekore. Ndo pakazosvikawo mapurisa aMambo Makope ava vatosimuka ndopatakaonana nawo mapurisa aMambo Makope. Vakati, ko chii chiri kunetsa? Isusu tabva kwaMambo Makope. Ndokubva tatsanangurira nawo kuti nyaya iri pano, paita dambudziko rekuti muri utungamiri hwemusha hwasungwa hwadedzwa kwaMambo Chiweshe Mukorekore. Saka vakabva vati aiwaka, inoi nzvimbo inoi haisi yaMambo Chiweshe Mukorekore, inzvimbo yaMambo Makope, yaChief Makope. Chiweshe, Mambo Chiweshe Mukorekore vane muganhu wavo, asi havasi kuziva here muganhu. Tikati asi hatina chatiri kuziva ini kuti muganhu yavo yakamira sei. Kana dzimwe mhuri dzanga dziripo zvechokwadi, vakatopupurawo vakati hatisi kuziva, isi taingoti tiri kwaChief Chiweshe Mukorekore.
zvikanzi aiwa kwete panto nemugano uku hakusi kwavo uku kwamuri kunoku Urban Farm iri mudunhu raChief Makope. Saka ndo Chief Chiweshe mukorekore. Alright. Saka vakati aiwa ko itai kuti hapana here ane phone number dzevanhu vabva panapa nekuda kuti vanhu vakatenda netractor chaiwo ndo vakapiwa nemurungu kunzi vaende nouwandu hwavo committee yacho yeMupurazi. Saka vakabva vati aiwa ko azvi hapana here ane nhamba dzevamwe vacho vanhu vaenda vari kuenda kwaChief Chiweshe mukorekore. Ndo pakazotsvagwa nhamba dzevamwe vacho vekomiti yeMupurazi. Kusvikira vabatwa vakanzi aiwa dzokai kunoku imimi tizogara pasi titaure tiwirirane ikokoko kwamuri kuenda kusiko maenda kusiko. Ndo kuzodzoka vakabva vazonodzoka vanga vasati vasvika ndo pavakazodzoka komiti yeMupurazi iyoyo yePurazi yepaUrban Farm ndipo vakadzoka vadzoka ndipo patakazogara pasi vachidzidziswa nzvimbo nemigano kuti aiwa nzvimbo inoyi ndeyaChief Makope. Alright, sekuru ndakedzai ndikudzosere mashure zvakare. Ndanzwa imwe muchizviadresa muchiti chiremba murapi. Saka imimi sekuru munorapa zvirwere zvipi? Inini ndinoita zvechivanhu kutotanga kutobudawo ipapapa ndichitaura kudai kutotanga nhasi. Ini ndinoita zvechivanhu ndinopoterwa nemidzimu nekuronga matare pachivanhu chedu. Kunonzi kufembera dambudziko rinenge riri paupenyu hwemunhu ndo zvandinoita nekurapa zvirwere zvakasiyana siyana zvakafanana nechirwere kana chekurasika njere, kupenga chaiko, nechirwere nezvimwe zvirwerewo zvakafanana ne cancer, nekuuchika kana zvimwewo zvirwere zvakasiyana siyana zvinotadzika kana muzvipatara. Okay, sekuru mataura imwe muchiti munoronga matare. Alright, andingazoziva hangu neshona zvakadzika asi tinongoziva kutoti isusu alright munhu akangonzwa ngoti kun'anga anofunga kuti ino 1 inorombesa, 2 inouraya, zvakangowanda wanda. Saka imimi sen'anga, imimi sachiremba munorombesa here? Munoita kuti ndite mari here ndifume ndine mari mangwana kana kuti? Aiwa kwete, inini handiti zvekurombesa, asi chinhu chandinogona kuita ndechekuti tinobvisa zvakarombwa, zvakabatwa, zveropa ndo zvatinotora. Alright sekuru, pane ambotsanangura mugari wemuUrban Farm achiti iye izvoni imimi pamakava patsanangudzo dzenyama yava iri mumvura makataura zvekuti nyama iyi iko zvinhu zvamuchaioni kozi yaiswa mufiriji. Ende inini papo ndabva ndafunga kuti saka mafiriji edu here anenge ari mumba ndo iri mumvura. Chichapa chinenge chichitika pakuti muzoti inimi mumvura mune firiji. Kana chinzi firiji asi pachivanhu vane midzimu kana uchitaura kana kuronga matare hauzotauri nechirungu, une matauriro aunoita. Vanhu vanoziva, vanobva vaziva kuti chinhu chinochengeterwa kazhinji kuti chigare chinochengeterwa kana ingava nyama kana kuti ungava mukaka, kuti zvinhu izvozvo zvisashata chinenge chakafanana nei, ndo zvinozoita kuti vanhu vazive kuti firiji. Asi isi hakuna midzimu unotsanangura nezvefiriji kuti kune firiji. Asi nzvimbo chinhu chinochengeterwa, nokuti zvazvinoita manje pane zvakasiyana siyana.
kune zvinotaurwa nepachirungu, kune matauriro anoitwa pachirungu, kozova nematauriro anoitwa nechivanhu pachivanhu. Saka kureva kuti mune inzvimbo yekuti ini nzvimbo inenge inochengeterwa nyama dzevafi. Ndingati dzevafi nyaya ingapo ndeyekuti dambudziko rakanyanya kukura rakazopa chigadziko kana kuti kugadzika kwevanhu inyaya dzekuti mabva mukati memusha wemamabva mukuita rufu rwevana vacheche. Ndo vanga vachangobva zvakaitika izvi. Nyama yakazoonekwa mushure mekunge pawanikwa pafiwa nevana vacheche. Ndo pakazoonekwa nyama iri mudhemu panzvimbo zvakare yaichererwa mvura navanhu. Saka imimi sekuru, semunhu anoona, semunhu anofembera, makakwanisa here kuti kuwanikwa muchiziva kuti nyama iyi ndeyei? Kozi vambotsanangura vati nyama yange isingamaru nenhunzi kana imbwa dzanga dzisingadyi. Ya, ndofunga sekutaura kwandaita paya kuti chinhu chokutanga ndechekuti zvaikwanisika kuti patange kungonzi handei kunyama kunoona nyama kana kuti pakanga paine nyama. Asi chinhu chakakosha sevanhu vagara nematare iwayaya hatinawo. Pano zvinhu zvagara zviriko kubva pasi chigare kuti kana mumusha chaimo mukange mafiwa zvisina tsarukano rainzi gumbwa. Vanhu vaikokorodzana, vanhu kana ringava village kana kuti musha, vaikokorodzana vanhu vese musha wese kuenda kun'anga, kumunhu kuna chiremba wechivanhu vachinovhunzira kana kutovhenekwa semhuri yemusha kuti paonekwe kunzi dambudziko iri rakabva nepapi. Saka nhau iripo manje ndeyekuti matare edu haabatirwi padumbu, anobatirwa kumakumbo. Saka takabva taona kuti aiwa saizvozvo zvakamira saizvozvo, matare anofanirwa kutotangira kuti umwe nomwe munhu apinde mudare akazvimirira achivhenekwa, achionekwa zviri paari, zvisinei nokuti ndezvipi kana kuti zvakanangana nei. Asiwo kana kuitira kuti kana zvizoita kuti munhu kana ane chikuita anenge aine chikuita nezviitiko nechiitiko chakaitika munzvimbo, aiwa anozobudawo pachena. Okay, sekuru, mukutaura kwatamboita tichikurukura neivo vagari veOrban Farm, kune umwe atoti akati munhu wachona akawanikwa achiisa tsvina mumvura neakawanikwa achirasa nyama, achiisa nyama mudhemu, vakawana vachibatika. Ichokwadi here? Ya, vanhu vakabatwa. Sekusanangura kwandaita paipai kuti vanhu vakangonzi havagoni, vanhu havagoni kungonzi vanhu kuna munhu anobvuma pachena kungoerekana angonzi kungomusvikira kungomuti kunyange achiita chinhu chakaipa kuti abvume kungoti ndini, haisi nyore. Ndosaka takati isusu vanhu ngavangopinda munhu wese nedare rake mumatare achivhenekwa. Saka kuitira kuti ukanangana nemunhu mwechete chete kungoti anofungidzira kuti anogona kuti anenge akuti pamwe ndatengeswa kana kuti anoramba. Ndosaka takati vanhu ngavangopinda, munhu wega wega ngavangopinda akazvimirira. Zvinenge zvabuda matare zvopupurwa kunze kuchaunga kuti aiwa uya ndare rakati, uya ndare rakati, uya ndare rakati. Zvichokwadi kune vakatobatwa nematare yayo. Okay, sekuru, saka vanhu vawana vasangana nematambudziko vakasangana navo,
ndobva vaziva kuti kuna sekuru shumba vanhu vanikwa vachibetsera. Saka iko zvino izvi muzuva ratiri nhasi resvondo tiri munyika yekwaChief Makope, tingati vanhu ava matovabetsera here kana kuti nyaya isati ichiri process? Pane zvino asati yapedza, tanga tichiri kubatwa vakabatwa. Kubatwa kwavanhu vakatobatwa vanhu vane chokuita nematare api nezvakaitika izvozvo mukati menzvimbo iyi. Saka apa taakuda kupedzisa matare edu, tozotanga kuchipinda mudare iroro rokuda kutsvaga kuti nyama iyoyo zvayakaonekwa iri papi, kana kuti panochengeterwa nyama yacho ndepapi. Ndo zvinhu zvasara kuti tichipinda tichitarisa kuti zvakamira sei. Netsvina chaiyo, aiwa muridzi wetsvina ainzi Tsvina akatobata umwe akatovhuma ega kuti chokwadi inini ndakaita zvekurota, asi chachiri chokwadi, yanga iri nyaya yekuti zvechokwadi akatoita zvinhu izvozvo. Alright sekuru, imimi mambotaura muchiti imimi makadeidzwa kuUrban Farm, mutori kune imwe famu kwamaiwanikwa muchibatsira, mini kuti imimi magara mutori munhu ane makore achitaurapi, handiti muchibetsera vanhu matambudziko akasiyana siyana. Saka kana pachinge paitika dambudziko rinenge iriri rekuti pazowanikwa pachiwanikwa nyama yemunhu akafa, vanhu ava vanoitwa sei? Vane mutongo wavanopiwa here? Vanoripa here? Kana kuti vanoita sei? Zvakanaka zvatinoita ndezvekuti isusu tinoti munhu nedambudziko rake. Munhu nedambudziko rake. Saka zvinoitika ndezvekuti kana munhu aine zvaanenge abatwa nazvo, anonge aine muripo anotemerwa kunzi abvise, asi zvakuenderana nokuwana kwake. Asi munhu anozoramba here achigarisana nevamwe vake vanenge achigara navo? Koze tikatarisa kuchinyakare, kudhara ndaizongonzwaona nasekuru nanagogo zvichinzi kare painzi pakabatwa kana kuti nyaya inenge yaita seichiitiko ichi, kana kuti munhu akabatwa ane nyama yemunhu kana kuti munhu anoroya anourayiwa. Saka mazuvano imimi semunhu ambosangana nenyaya dzakawanda dzinenge dzakaita seidzidzi, munhu uyu anongobvisa muripo wake obva atongokonenya semagariro anga achiita nevanhu here? Zvazvinoita ndezvekuti munhu kana achinge abvisa muripo wake waanenge audzwa zvichienderana nekuwana kwake, nokuti dare ratinaro isusu harisi rekutsvaga mari, ndere mupfumi, ndere murombo, ndere munhu wese. Saka ane zvaanozogadzirirwa kuti asazodzokorora kuzoramba achiita. Okay, ndabva ndawana mubvunzo zvekare pane zvamuri kubva kutsanangura. Saka imi mukurapa kwenyu sekuru, iko nezvipana akatarisa pamwe atori nedambudziko iri, but ari kuda rubetsero, asi pamwe ari kutya kuti pamwe sekuru vanenge vachida kubhadharwa kana kuti ndovabata sei? Imi mukurapa kwenyu munobhadharisa here? Isi tinobhadharisa kana kuri kurapa, asi tinobhadharisa zvichienderana nedambudziko remunhu. Okay sekuru, ko vanenge iko zvino izvi vatari vedu vePasha TV vari kuona vanenge vachida kukwanisa kukubatai, vanowanikwa vachikufonerai panhamba dzipi? Vanenge vachida kundibata, vanondibata, handisi paapp zvangu, mazuva ano handisi kushandisa WhatsApp. Vanondibata panhamba dzinoti 0773 761 216. Okay, mungakwanisa here kudzokorodza namba idzi? Namba zvakare 0773 761 216
tinonzi Sekuru Shumba. Okay, Sekuru Shumba, tinotenda newe rukuya chaunonga tichiita nemi nhasi. Tasvika kwaMvura Yecheka Makumbo panyaya yatanga tinayo nhasi kunzvimbo yekwaChief Makopi iyo inosiririsa zvikuru. Zita rangu ndinetwa Thokozile Mawire ndichitaurira ndiri kuChiweshe.